Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rodzi naMufundisi Caston Betera veku7th Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Chaora ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwezai vateereri. Vateereri, welcome to the program The Second Coming of Christ. Tinoda kutenda uri kuri yatiinayo nhasi musoro wenyaya unoti vanokunda vachapfekedzwa nguo chena. Vateereri, Pastor, sorry, mazuva ano ndiri kufamba nebhuku iri kuti vanhu vabate. Pane bhuku rinonzi The Great Controversy, vateereri, mushona rinenge richinzi hondo huru. Ikomendari yechechi kubvira Jesu paaenda kudenga until the second coming paachadzoka. Nhoroondo yese iri pakati iyoyo kubvira paakaenda kudenga nepaachadzoka. Takatarisa nyaya dzekunamata. Inotsanangurwa zvizere mubhuku iri rinonzi The Great Controversy, hondo huru. Chishuwiro chedu kuti dai tagona kuti mhuri yega yega kana kuti munhu ega ega waitawo bhuku iri. Rinobatsira kuti wanzwa zvidzidzo paunozoverengawo futi wega zvinobva zvawedzera kujeka. Pastor Rodzi, tibatsirei, bhuku rinowanika kupi? Bhuku vadikani rinowanikwa kumaAdventist Book Centers ari pedyo nemi. Kangosvika ikoko kuAdventist Bookshop mukati ndodawo bhuku The Great Controversy kana kuti hondo huru vanokubatsirai kuti muri wani. Kana muri kure musiri kukwanisa kuenda kumabookshops aya, taurai nevanopinda sangano rema7th Day Adventist vari pedyo nemi kuti ndiri kudawo bhuku iri The Great Controversy kana kuti hondo huru, vanokubatsirai kuti risvike kwamuri. Toda kutenda. Thank you so much. Chidzidzo chedu, Pastor, chiri kuti vanokunda vachapfekedzwa nguo chena. Tichiri kudzidza bhuku razvakazawa. So far, Pastor, patiri kuti tsamba kukereke nomwe, letters to the 7 churches. In summary, mungaudze here tomboti pane muteerera atanga kunzwa chirongwa nhasi arida kunzwisa chiprofita chepana zvakazarwa 2 pane letters to the 7 churches. Generally chii chiri kutsanangurwa? Chinotaurwa panapa vadikari sekudzidza kwatakaita kumashure. Bhuku razvakazarurwa rinonyanya kutaura nhoroondo yechinamati kubva pakaenda Jesu kudenga kusvika paanodzoka kechipiri. Nguva yese yakatandavara ipapa iyi, bhuku razvakazarurwa rinoidimbura kuisa muzvikamu zvenguva zvinokwana 7. Yoti imwe period yotaura zvaiitika munguva iyoyo, taura zvaiitika munguva iyoyo. Saka kana ichitaurwa kuna zvakazarurwa, inogona kunzi tsamba kukereke nomwe. Tsamba kukereke yega yega chiri chikamu chenguva. Pamwe pacho inogona kutaurwa ichinzi kuzarurwa kwezvisimbiso zvinomwe kana kuti kuridzwa kwehwamanda nomwe, asi iri nyaya imwe chete iri kungotsokorodzwa. Saka nhasi tiri kuverenga patsamba kukereke yechishanu. Kereke yechishanu yainzi Sardis. Kereke yekutanga yainzi Efeso, kureva chikamu chekutanga Jesu achangoenda kudenga. Ndobva kwauya kereke yeSmina, ndo chikamu chakateerera. Patakaita kereke yePergamo,
ndochikamu chiya chana Emperor Constantine kubva pa538 AD paPergamo 313 kunosvika pa538 ndobva taenda chikamu chainzi kereke yeTiatira ndokubva pa538 pamama kutaura paya panotsanangurwa kereke yaimirirwa naJezebel kereke yekutsauka iya. Saka taakuenda kubva pakereke inonzi Sardis chachikamu chechishanu. Verengai pana zvakazarurwa 3 verse 1 to 6 pastor. Zvakazarurwa 3 kubva pavhesi 1. Nyorera mutumwa wekereke iri paSardisi uti, zvanzi naiye une mweya minomwe yaMwari nenyeredzi nomwe, ndinoziva mabasa ako, kuti unonzi uri mupenyu asi wakafa. Pepuka usimbise izvo zvakasara zvakanga zvodo kufa, nokuti handina kuwana mabasa ako kuti akakwana pamberi paMwari wangu. Naizvozvo rangarira kuti wakagamuchira nokunzwa sei, uzvichengete utendeuke. Naizvozvo kana usingapepuki, ndichauya sembavha, haungazivi nguva yandichakuwira nayo. Asi una mazita mashoma paSardisi avanhu vasina kusvibisa nguo dzavo, vachafamba neni vaine nguo chena, nokuti vakafanirwa nazvo. Unokunda uchapfekedzwa saizvozvo nguo chena. Handingatongodzimi zita rake pabhuku youpenyu. Ndichapupura zita rake pamberi paBaba vangu napamberi pavatumwa vake. Une nzeve ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Maverenga semuparidzi chaiye. Toda kuti zvanzi kukereke yepaSardisi, Jesu achitsanangura chimiro ari kuti uri kunzi uri mupenyu asi wakafa. Ndobva panzi dai wapepuka, warangarira kuti pakutanga wakagamuchira sei. Zvikanzi asi ndinofara kuti pakati penyu pane mazita mashoma aripo evamwe vachakabatisisa dzidziso yangu. Zvikanzi vanhu vakadaro vachafamba vaine nguo chena, vachapfekedzwa nguo chena, vakufamba naKristu. Ndo matsananguriro aita tsamba iyi. Saka zvatoda kuti titarise mufundisi. Chekutanga, Sardisi itori nzvimbo yaiveko. Nzvimbo chaiyo chaiyo. Nzvimbo toti kudini? Ndizvo kuti yanga iri nzvimbo chaiyo chaiyo yaitowanikwa pamepo. Sekutoti kugweru. Kutoti kumasvingo. Yaitova nzvimbo yaitova pamepo. Nhoroondo yenzvimbo iyi shoma shoma ingangotibatsira muchidzidzo. Nhoroondo hadzipere. Shoma yacho inonzi nzvimbo iyi yanga riri guta pastor, rakavakwa nechepamusoro pegomo, asi gomo iri nemawere akatenderedza. Sezvazvakaita paJerusarema. PaJerusarema kuti ranga gomo reZioni pamaitsanangura paya kuti guta raive padenga, asi kuti usvikepo kumativi kwaive nemawere kusingakwirike nyore. Saka vanhu vaigara muguta iri, nhoroondo yacho vanga vakadekara. Chaita kuti vadekara nokuti kare kwaingwa nenyaya dzekurwisana. Vaiti mhando hadzigone kukarukadza tisvikira, nekuti pamutunhu patiri pakakwirika pauike nyore. Saka zvaiita kuti even pavari kufanira kucherechedza nekugadzirisa mauto eguta, toti chimagadhi, nharirire dzinochechi, panga pasina need kuramba muchivachechutsa kuti vakomana muri kucherechedza kuti here, muri kucherechedza here, because uchingoimagine waibvosha kuti asi angade kutirwisa anenge auya sei. Saka then nechimiro ichocho ndo zvakaita kuti kare muhistory muchindo watakambodzidza wainzi Cyrus weMedo-Persia ndiye mumwe mukuru akagona kuriparadza nguva yeMedo-Persia iya. Gore racho notonzi 549 BC. Nengari yekudekara kwavaita vaivarairwa, akariparadza zvisingaite. Saka in short ndo zvandingangoshare pastor. Zviri kubatsirei zvandataura izvi? Nekuti zviri kubatsira pamashoko ataurwa ekunzi chekutanga hausi kupepuka. Chirungu chine chichiti you are not watchful. Wakavarairwa. Saka Mwari ari kunokora pane zvaitaitika muguta iri kuti awane mashoko ekuisa mutsamba iyi, because ivo vaitovarairwa. Saka pavari kunzi pepukai pepukai paya
zviri kuita kunge ari kutaura chimiro chaive muguta chairo, asi Mwari akutaura zvinhu zvikuru zviri muchechi choita kunge chirawo. Amenoti mapabata sei pastor pari kunzi uri mupenyu asi wakafa. Ndopatoda kuti titange taongorora. Handei kuna zvakazarwa 2 vhesi ya23. Zvakazarwa 2 vhesi 23. Navana vake ndichavauraya norufu, nekereke dzose dzichaziva kuti ndini ndinonzvera itsvo nemwoyo. Ndichapa mumwe nomumwe wenyu paakabata napo. Thank you. Ndoda kuti pastor mufollowing naye. Paverengwa napastor ezvinoateerera ndepekereke yechi4, kereke yeTiatira. Panonopendera kereke yeTiatira, Mwari anosiya avimbisa zvaaida kuzoita pamberi. Kereke yeTiatira ndo pana Jezebel, iyi chechi yekutsauka yeMark Ages. Saka Mwari akasiya avimbisa akati, nekuti ndakupai nguva yakatandavara, hamuna kutendeuka, ndichauraya vana vako iwewe Jezebel. Jezebel watakadzidzwa ndo chechi yemuMark Ages. Saka kana pakunzi ndichauraya vana vako, takatoona kuti Jezebel akatozoita vana. Handitika kurava kuti kereke yemuMark Ages yakaburitsa amwe machechi mairi. Exactly. Saka vimbiso yakasiya yapiwa naMwari pakereke yemuMark Ages ndeyekuti vana kana kuti makereke achabuda mauri ndichaauraya. Handiti masvoonaka. Saka tapedza nguva yekereke yeMark Ages, tapa kereke yeSardis. Zveshuwa panguva iyi kwanga kwaane machechi akabuda muchechi yeMark Ages. Avimbiswa naMwari unzi ndichaauraya. Saka maona patanga kereke yeSardis, pabva panzi uri kunzi uri mupenyu asi wakafa. Chachimiro chekuti machechi ese akabuda muchechi yeMark Ages, ivo mukuona kwavo vaiti tatiza ukuti arifoma, tabva murima. Asi Mwari achiongorora ari kuti you are as good as dead. Hapana kwamati maenda. Exactly. Pane zviri kutarisirwa naMwari chiyero chinofanira kuwanikwa muchechi, hamuna kusvika ipapo. Saka nguva yeSardis in short ndoiya yatinoti era of reformers, kana kuti era of reformation. Nguva yakatanga reformation, vanhu vachitiza machechi achibuda kubva muchechi yeMark Ages. Dambudziko bedzi ringoitika nderekuti paaibuda machechi aya, ivo vachishingaira vachiti tiri kunatsa, Mwari ari kutoti uri kunzi uri mupenyu asi wakafa. Ndopari kuti maybe katimbosiya nguva yemachechi, timboona kuti mukutaura kwanhasi tisinei neperiodi, takangotarira munhu, zvingaitike here kuti munhu anzi uri mupenyu asi wakafa. Tichizwana mubhaibheri. Endai pana Timothy wekutanga chapter 5 vhesi ya 6. 1 Timothy 5 vhesi 6. Asi iyo inokarira zvinofadza yakafa ichiri mhenyu. NdiPauro ari kutsanangura kuna Timothy kuti kuchechi kwenyu Timothy mukaita chirikadzi dzekuti muri bhizi kuronga kuti dzobatsirika sei, asi idzo dziri dzemafaro, dzinoda zvekunakidzwa. Bhaibheri riri kuti chimiro chakadaro chekuti munhu ari kuita zvekunamata asi anobatikana zitereke nezvenyika, hanzi munhu akafa ari mupenyu. Inzwai mumwe muenzaniso pana Luke 15 vhesi 24. Luka 15 vhesi ya24. Nokuti mwanakomana wangu uyu wakanga afa, wararamazve, wakanga arashika, wawanikwazve, zvino vakatanga kufara. Saka inyaya yeThe Prodigal Son ari kunzi kararamiro kaakaita kaya aive mupenyu asi achikonzerwa kuti akafa. Maybe chimwe chingangobuda chidzidzapo ndechekuti vateereri kwatiri ngatiregei kuva vanhu vapenyu asi takafa. Ingova yambiro kureva kuti munhu anenge achiverekwa pakati pevapenyu asi pamberi pechita chokudenga ari kuiswa kudivi revakafa nekuda kweunhu hwake, nekuda kweunhu. Ende chimwe changonongedzera pachinogona kubata individually kunyanya kuda mafaro. Ndo zvakaita The Prodigal Son, akanofara achipambadza mari. Saka chimiro ichocho, but anyway patiri kuda pasi ndepe paira yereformation
inoteerera nguva yemadhark ages. Okay. Sei vari kunzi vanoita kunge vapenyu asi vakafa? Zvakaitika paperiodi pastor nemuvateereri, chechi yenge yanyanya kuita zvinhu zvaipikisana neshoko raMwari, zvekuti pakatanga kuuya naJohn Wycliffe watakambotaura uya, vachichingaira kuti dai bhaibheri rawanikwa mururimi rwevanhu vearea kwaaigara, nanaJohn Huss, vakaona kuti zvanga zviri kuitwa nechechi nguva yemadhark ages handizvo, because chechi yaigona kutoti munhu bhadhara mari kuti uregerwe zvivi, waigona kutobhadharira mari hama yako yakafa, wonzi ndokuti iende kudenga. Saka ndobvaona kuti asi ndo zviri here ruponeso? Handizvo. Saka kwakasimuka varume vakawanda, mamwe mazita acho ndaana Martin Luther. Varume ava vakatanga kuverenga bhuku raRomans kunyanya neravagaratia, ndobva ravaisira pachena kuti kuponeswa kwemunhu it's by grace alone. Vanhu vanoponeswa nenyasha. Kuti we are saved by grace not out of our works. Saka vaibva vakwese noti saka mari yatiri kubhadhariswa kuti munhu apinde kudenga ndei? Iye munhu achiponeswa mahara nenyasha. Very good mazvo. Saka marifomas akati wandei dzidziso iyi yakabva yatyokera mavari, vachidzidzisa pana vaRoma navagaratia. Ndobva vainyanya kutenderera, ndobva vabva vati hatichada zvekuitiswa futi zvekunzi bhadhara mari, chiri kungodiwa kutenda. Kana kufamba rwendo runorwadza. Chiri kungodiwa kutenda, hapana zvimwe zvinodiwa. Saka mistake yakabva yaitika, vakabva vanopfuurira. Kupfuurira kupfuura. Ivo vachiti vari kugadzirisa, vakabva vangonoti mbikiti pakuti tinoponeswa nenyasha chete. Ndobva vabva vatonoti mabasa haana chaanoshanda. Kuti vari kuti nyasha, obva vangogumira panyasha, zvekuchengeta mutemo hakusisina. Saka zvakabva zvanopa futi problem, but pazvaionekwa paira iyoyo kubva kunana 1500 zvichienda uko, zvaiita kunge zvinonzi chechi yazomuka vanhu, zvekutoti ukaenda munhoroondo inotonzi era of reformation. Saka Mwari ari kubva kuti zveshuwa muri kunzi muri vapenyu but makafa. Ngatinzwe kuti nyaya yenyasha nemutemo inofamba sei pana James 2 verse 22 to 24. James 2, Jacobo 2 verse 22. Unoona kuti kutenda kwake kwakabata pamwe chete namabasa ake, uye kuti kutenda kwake kwakakwaniswa namabasa. Rugwaro rukaitika runoti Abrahama wakatenda Mwari, kukanzi kwaari ndiko kururama, akanzi hama yaMwari. Munoona kuti munhu unoruramiswa namabasa, haaruramiswi nekutenda bedzi. Saka bhaibheri kuisa pachena kuti dai taverenga ndima yacho yese yaJames 2 ndo panobuda mutsaro wokuti kutenda kusina mabasa kwakafa. Chandiri kudira vari kuti kwakafa, kuti muone kufanana kwazvo nazvakazarurwa. Iri kunzi uri mupenyu asi wakafa. Saka chaiitika, vanhu vakanobatira moto wekuti we are saved by grace. Ndobva vamira vakadaro, vangomira panyasha bedzi, mutemo wasairwa. Yeti James ari kuti nyasha dzega dzikangomirwa nadzo masairira mutemo kure, kutenda kwakadaro kwakafa. Saka pane mativi maviri, vanomirawo vachiti mutemo bedzi pasina nyasha, kuri wrong. Vanomirawo vachiti nyasha bedzi pasina mutemo, kuri wrong. Saka zvinoda kuzangana. Saka period yeSardis ndo period yereformation. Vanhu vakangonomira pakutenda bedzi. James yobva yati kutenda kana kusina mabasa kwakafa. Saka kereke yacho iri kunzi uri mupenyu asi makafa. Toda kutenda vateereri, tiri pachidzidzo, vanokunda vachapfekedzwa nguo chena. Regai timbonzwa rwiyo. Thank you.
chiti Jona chienda kuniniva Jona chienda Niniva nezviliza zvawanda zvinokwa salama zuva mashoma imba yenyika iyo yoenda wakaenda Niniva varongedzera kutianziza wakaenda Tashishi Jona chienda Niniva nezviliza zvawanda zvinokwa salama zuva mashoma imba yenyika iyo yoenda wakaenda Niniva varongedzera kutianziza wakaenda Tashishi yakaenda Tashishi yakabamba Maharare chienda kuTashishi Jona watiza kuenda Niniva wakamuka manana azomuka pazo airene urusa pazo nakara warova kata vose vazere kutya wakabatwa Jona nizonzi yatatana wakanda mugungwa Jona wamezwa nehove wakachema Jona mukati mehove yamrutsira kunze aende Niniva tinomuchingamidza zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu vanokunda vachapfekedzwa nguo chena. Saka kereke yepaSadhisi mufundisi makore ayo tisati maenda kukereke yepaSadhisi rangaridzai vateereri vateereri patiri kudzidza bhuku razvakazarwa tine bhuku rinonzi The Great Controversy muno mustudio. Bhuku iri rinogona kuwanika kwamuri. Bhuku iri ikomentari inokavha kubva paperiod Jesu yaaenda kudenga kusvikira Jesu paachadzoka at the second coming of Christ. Period iri pakati yese ndo hurukuro inotaurwa nezvayo mubhuku razvakazarwa. Saka bhuku iri The Great Controversy rinobatsira kuti zvinyanye kujeka tichiona kuti zviri kufamba sei kusvikira Jesu paachauya. Muchiona bhuku iri rinonzi hondo huru. Rinogona kuwanika sei Pastor Rhodes? Vanogona kuriwana kuma-Adventist Book Centers, mabookshop yedu ari pedyo nekwamunogara ikoko. Kana kuri kuti makundi kana kuenda ikoko, kana kuti kure nemi, taurai nevese vanopinda sangano rema-Seventh Day Adventist kwamuri ikoko. Muvabvunze kuti bhuku iri The Great Controversy kana kuti hondo huru ndingariwane sei, vanokubatsirai kuti muriwane. Toda kutenda. Pastor, patiri kudzidza vanokunda vachapfekedzwa nguo chena. Zvataona muchikamu chapfuura ndezvekuti kereke yeSadhisi iperiod yakangoteerera madark ages. Kereke iya yanga ichimirwa naJezebel. Makore acho kuitira vechidiki anotangira pana 1517 achienda kusvika kuna 1798. Chikonzera chinyanyotangirwa pana 1517 ndo paya murume uya ane umhare munguva yereformation ainzi Martin Luther ndo paakaita kunga arwisana nechechi yemadark ages achiisa pachena kuti we are saved by grace through faith. Ndo pakatanga kusimuka dzidziso yejustification by faith. But sezvataona manje Jakobho anobva ati faith iyoyo kana isina mabasa yakafa.
mukurova munofanira kuti mukatenda nyasha dzashanda asi mowedzera nekurarama zvinodiwa nemutemo wa exactly but panguva iyoyo mweya wakabatira vatendi vese waingova wekuti chiri kungodiwa kutenda chete. Saka mabva maona Jesu achiti uri kunzi uri mupenyu asi wakafa. Kuri aperiodi yese iyoyo yemakereke paakabuda muchechi yeMark Ages, makereke ese anga ine dzidziso yekuti we are justified by faith, but pobva paiginowewa kuti asi kana tajustifaiwa taponeswa Mwari iye anotipa simba rekuchengeta mitemo. Saka ndo mafambiro azvaita, but pabva panzi asi anokunda achapfekedzwa nguo chena. Verengai vhesi iroro pastor, zvakazarwa 3 vhesi ya 4 na 5. Zvakazarwa 3 pavhesi ya 4. Asi una mazita mashoma paSadhisi avanhu vasina kusvibisa nguo dzavo, vachafamba neni vane nguo chena, nokuti vakafanirwa nazvo. Unokunda uchapfekedzwa saizvozvo nguo chena. Handingatongodzimi zita rake pabhuku youpenyu, ndichapupura zita rake pamberi paBaba vangu napamberi pavatuma vake. Saka vanokunda promisi iri kupiwa naMwari kune venguva iyi nevanhasi ndeyekuti vachafamba naMwari vakapfeka nguo chena. Vanenge vadziwana kupi nguo chena iyi. Vhesi 5 yabva yapesa ikati tichavapfekedza, Mwari ndiye achapfekedza vanokunda nguo chena. Zvabva zvajeka. Saka zvatodaita pastor, toda kumbotenderera panguo timboona kuti inenge ine vanhu vakadii. Apa rangoti vanokunda, but toda kungonokora zvishoma mubhuku razvakazarwa pachapter 4. Verengai vhesi 1 nevhesi 4 timboona vamwe vane nguo chena idzodzo. Zvakazarwa 4 vhesi 1. Shure kwaizvozvi ndakatarira ndikaona mukova wakazaruka kudenga, nenzwi rokutanga randakanzwa rakaita sehwamanda richitaura ndeni richiti, kwira pano ndigokuratidza zvinofanira kuitwa shure kwaizvozvi. Vhesi 4. Kwakanga kune zvigaro zvoushe zvina 24 zvakanga zvakakomberedza chigaro choushe. Napazvigaro pakanga pagere vakuru vane 24 vakapfeka nguo chena, vakanga vane korona dzendarama pamisoro yavo. Hatisi kudzidza kuti 24 elders ndanani, asi Johani akatanga anzi uya tikuratidze zviri kuitika kudenga. Ndobva aona vakapfeka nguo chena. Saka pfungwa yandiri kuda ipapo munoziva ndeyekuti zviri kuita sekunge venguo chena ndevekudenga. Parabvunzo vachapfeka nguo chena, kana ndiri kukubatai zvakanaka, hamusi muupenyu hunohu kudenga uko. Ndosaka atonzi uya ndimbokuratidza kunoko. Saka sofa nyaya yenguo chena, pfungwa dzedu pastor, kumbirai vateereri ngadzitambire nyaya yekudenga. Kudenga ndo kwazviri kupfekerwa. Haisi nyaya yekuti tingataure mashopu panapa toti jira rewaiti kana kupfeka dzekuzoenda nadzo kudenga. Hadzisi dzekupfeka uri pano wozoenda. Inyaya yekudenga ndo yabuda. Ngatinzwe futi panotaurwa nyaya yenguo chena muna zvakazarwa chapter 6 verse 9 to 11. Zvakazarwa 6 pavhesi ya 9. Wakati azarura chisimbiso chechishanu, ndikaona panyasi pearitari mweya yevanhu vakanga vavurawa nokuda kweshoko raMwari nokupupura kwavo kwavakapupura. Vakadana nenzwi guru vachiti, tenzi mutsvene wazvokwadi, mucharega kutonga vanogara panyika nokuvatsiva ropa redu kusvikira riniko? Ipapo mumwe nomumwe wavo akapiwa nguo chena. Vakaudzwa kuti vambozorora chinguva chiduku kusvikira vamwe varanda pamwe chete navo nehama dzavo dzaifanira kuurawa saivo varinganiswa vose. Paverengwa napastor, vaverenga pekuti mukatarisa mubhaibheri panonzi the 5th seal kana kuti chisimbiso chechishanu. Patiri kudzidza isusu tiri kudzidza tsamba yechishanu. Sezvamakambotiudza zviya kuti muchiona kuti pane ukama pakati petsamba yekutanga, chisimbiso chekutanga, hwamanda yekutanga. Poita ukama pakati petsamba yechitatu, chisimbiso chechitatu nehwamanda yechitatu. Saka izvino tiri patsamba yechishanu. Pamaverenga apa chisimbiso chechishanu yataurwa futi zvenguo chena.
but apa dzanzi dzakapiwa vatsvene vakanga vaurayirwa vhangeri. Maybe patikuda pastor tikudzoka penguo chena panobva paita mubvunzo kuvateereri kuti imi vafundisi makambotidzidzisa muchiti munhu akafa hana chaanoziva, mweya yacho hapana. Kweyo mweya yanzi iri kutaura zviri kurevei yaive pasi peatari plus mweya inogopiwa yemberi. Handiti mazvona manje, but kuna anotoona anobvaona kuti chinenge chirawe because mweya haipiwe hembe. But ndoda kuti tingopindura pari kunzi vaive pasi peatari kuti zvaifamba sei, zvairevei. Endai pana Leviticus 1 moverenga vhesi 5 nevhesi 11. Leviticus 1 vhesi ya 5. Ngaabaye nzombe pamberi paJehovha, vanakomana vaAroni vaprista vagouya neropa, vasase ropa kunhiri dzose dzearitari iri pamukova wetende rokusongana. Vhesi 11. Ngaachibaye parutivi rwearitari nechokumusoro pamberi paJehovha. Zvino vanakomana vaAroni vaprista vanofanira kusasa ropa racho kunhiri dzose dzearitari. Vana vaIsraeri pavaidzidziswa vhangeri nemifananidzo yemusanctuary, Mwari achida kufanira kuuya kwaizoita Jesu ari yechibayiro chikuru nekuti akada nyika zvakadaro, paiendwa negwai raiitwa burnt offering. Saka raurayiwa ndoriri kunzi ropa racho raitorwa nevaprista vodira vachitenderedza atari pasi paya peatari vodira. Saka papiriyodhi yataurwa kuna zvakazarwa pari kunzi mweya yevakafa yakaonekwa pasi peatari. Pfungwa yekuti pasi peatari iri kutorwa kubva kuna Leviticus, iri kungoratidza vatendi vakaurayiwa nguva yemadhark ages. Vaiurayirwei? Vaiurayirwa vhangeri raKristu. Sekunge vari kuti isusu tiri kupa miiri yedu totally kuna Mwari, sezvaitwa mabent offering aya aiurayiwa, ropa roiswa pasi peatari. Saka language yekuti mweya yaive pasi peatari haisi kureva kuti vanhu chaivo vaivepo. Ndizvakazarwa ari kunyora kuti tiite idea kuti vanhu havakaurayirwei, kureva kuti ari kucherechedza sacrifice yavakaita. Exactly. Sacrifice iyoyo vachiurayirwa vhangeri. Saka zvikubva zvatipa muono kuti saka vachapfekedzwa nguo chena havasi vanhu nje, vanhu vanenge vatosacrifice nekuda kwevhangeri. Vamwe vacho kutosvika pakuurayirwa nyaya yevhangeri. Saka pataverenga kuna zvakazarurwa zviri kureva kuti Mwari akatarisa ndokuona kuti pane vaurayirwa vhangeri, ndokuisa nguo dzavo parutivi. Exactly. Akabva atozviona nechipimo chavaive kutoti avo vanokwalifaya ndobva dzaiswa parutivi. Shoko ndobva rabva rati imimi rambai makarara, resurrection haisati yakuuya. Nekuti pamberapo Mwari aiziva kuti pane vamwe vachasvika futi pakupinda munjodzi yakadaro, vachaurayirwa futi vhangeri, but vese pamwe chete vemadhark ages nevachaurayiwa pamberi patiri kuendapo pamwe chete pachazoita resurrection, vese vachazopinda pakuponeswa. Saka pavanenge vazomutswa ndobva vachapfekedzwa nguo, vachabva vadzipfekedzwa. Chatamboverengera apa taida kuti tingoona caliber cry toti tuone kuti chimiro chevanhu vachazopfeka nguo dzacho. Ndozvatatorera ndima iyi. Taida kuti vanhu pavari kuteerera chidzudzoka aedze kupima kuti anyatsoona kuti nyaya yenguo chena iyi nyaya inorerutswa here kana kuti yakasimba zvakadini. Handei pamberi pana zvakazarurwa 7 pastor vhesi 9 nevhesi 13 to 14. Zvakazarurwa chapter 7 vhesi ya 9. Shure kwaizvozvo ndakatarira ndikaona vazhinji zhinji vasingagoni kuverengwa nomunhu, vakabva kundudzi dzose namarudzi navanhu nendimi, vamire pamberi pechigaro choushe napamberi pegwayana, vakapfeka nguo chena, vakabata michindwe mumaoko avo. Vhesi 13. Ipapo mumwe wavakuru akapindura akati kwandiri, ava vakapfeka nguo chena ndivanaaniko? Vakabvepiko? Ndikati kwaari, Ishe wangu, imi munoziva. Akati kwandiri, ndivo vanobva kukutambudzika kukuru, vakasuka nguo dzavo vakadzichenesa muropa regwayana. Vakaonekwa vari pamberi pechigaro chaMwari kudenga, vanhu vaponeswa. Zvikanzi vakatobva pano panyika
but criteria iri kuramba ichitsanangudzwa kunzi vanhu vakasvika pakuzvipira pavhangeri kuti kana zvaireva rufu anoramba akamira ndo vakazoonekwa vaine nguo chena. Nguo chena idzi pastor dzine matsanangurwa adzinoita dzichiratidza kuti inenge iyo dressing yevekudenga sepana mapisarema 104 verse 1 na 2. Mapisarema 104 verse 1 na 2. Rumbidza Jehovha mweya wangu, Jehovha Mwari wangu muri mukuru kwazvo, makafukidzwa nokukudzwa noumambo, imi munozvifukidza nechiedza sechisimiro, munotatamura kudenga denga somucheka wetende. Right. Zviri kunzi dressing yaMwari, his covering is light. Anofuka chiedza. Anofuka chiedza. Ilaitiri. But light racho kuti unyatso, because light mazireduka harina kala. But Bible rinoramba ichishingaira kuda kutibatsira kuti mumutauro wevanhu tiite kaidea pana Daniel 7 verse 9. Covering iyo iri kunzi light inotitsanangurwa izvishoma. Daniel 7 verse 9. Daniel 7 verse 9. Ndikaramba ndakatarira kusvikira zvigaro zvoushe zvagadzikwapo, mumwe wakakwegura pamazuva ake akagarapo, nguo yake yakanga yakachena sechando, uye vhudzi romusoro wake rakanga rakaita samakusha akanatswa. Chigaro chake choushe yakanga iremera zveyomoto, makumbo acho uri moto unofuka. Ari kutaurwa apa ndiMwari. Ari kunzi patoti dressing, I know kuti zvibatike tinotofunga kupfeka kwedu, but zviri kunzi covering yaive naMwari, dressing yanzi namapisarema ilight. Daniel ari kuti yaive zvichena. Kureva kuti Mwari aioneka seakafuga, seakapfeka, asi chaakapfeka chacho chiri chiedza. Ndo zvaioneka ndekuna Mwari. Hatimboonai Jesu muchimiro chake chekubwinya, kwete azouya semunhu panyika, anenge akashongedzeka zvakadii. Matthew 17 verse 2. Moibatanza na Mark 9 verse 3. Matthew 7 verse 2. Akashanduka pamberi pavo, chiso chake chikapenya sezuva, nguo dzake dzikachena sechiedza. Mark 9 verse 3. Nguo dzake dzikapenya dzikachena zvikuru, hakuna musuki pano panyika ungagona kudzichenesa dzikadaro. Saka Mateo ari kuti covering yenge ana Jesu pagomo reDungwiza, Mount of Transfiguration, yaive yechiedza. Aive chiedza. Marko achitaura semunyaya ari kubva ati kachenero kakadaro handisati ndambokaona. Kakakuchena kacho. Saka zvikubva zvaratidza kuti Mwari Baba naiye Jesu iri kuita kunge ndizeza nditi uniform, but zviri kuita kunge zvinonzi zvipfeko zvavo vari kudenga mukubwinya kwavo zvichena. Ngatichiona ipengirosi timboona kuti zvakamira sei. Matthew 28 verse 3 naActs 1 verse 10. Matthew 28 verse 3. Kuonekwa kwake kwakanga kwakaita semheni, nezvokufuka zvake zvaiva zvichena sechando. Pana Acts 1 verse 10. Mabasa chapter 1 verse 10. Verse 10. Zvino vachitarisisa kudenga, iye achikwira, tarira varume vaviri vamira navo vakafuka nguo chena. Ingirozi dziri kutaurwa idzi dzakafuka nguo chena. Saka zvikuratidza kuti vanokunda vachapfekedzwa nguo chena. Vanhu vanokunda voramba vachiita vhangeri, zvichaitikira kudenga. Ende nguo chena idzi zviri kuratidza muBhaibheri kuti zvinenge izvo zvekufuka zvaMwari pamwe chete nengirozi. Saka katauro kaburi kuita mufundisi kanoita sokunge kari kuti kana tichienda kuchechi hatifanire kunyanya kushingaira kuti dai ndanotenga jira jena ndapfeka uniform yekudenga, handipo pane nyaya. Haugone kuti unogona kutengapo, but ukaritenga wopfeka toti ijira jena handiti haufaniri kuzviita uchisundwa uchiti ndisu vakaonekwa muBhaibheri vane nguo chena. Vakaonekwa muBhaibheri zvinotoyerwa kudenga. Ndosaka Bhaibheri chiti vachapfekedzwa. Haizi uniform yekunosonesa wega womezhwa wobva wati ndiri kuita zviri muBhaibheri nekuti zviri kunzi vatsvene vachapfeka nguo chena.
inyaya yevachaponeswa vari kudenga. But hazvirambidza hazvo munhu kupfeka zvichena. But kana achizvipfeka handiko kuti atokunda, handikoba kuti atokunda. Zvobva zvaita sekunge tikuti imimi mukaita suti yewhite kana kuti pakaita vane machira machena vobva vatoti takunda nekuti zvakanyorwa mubhaibheri. Iyi inyaya yevachakunda, vachatozopfekedzwa kudenga. Tiri muchidzidzo vateereri, vanokunda vachapfekedzwa nguo chena. Ngatirambei tiri pachidzidzo timbonzwa rwiyo. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tichienderera mberi nehurukuro yedu. Vanokunda vachapfekedzwa nguo chena. Pastor, bhuku ndichinaro. Alright. Vateereri, bhuku rinonzi The Great Controversy. Patiri kudzidza bhuku razvakazarurwa, iyi komentari inobatsira kujekesa nhoroondo yenyika ino kubvira Jesu paakaenda kudenga kusvikira the second coming of Christ. Period yese iri pakati apa takatarisa nyaya dzekunamata dzechechi. Inotsanangurwa zvizere nebhuku iri The Great Controversy, hondo huru. Ngatishingairei tiite kopi munhu yake yake, kana zvichibvira semhuri tiite bhuku, zvekuti tikanzwa zvidzidzo zvemustudio tobva tawedzera nekuverenga zvinobva zvanyanya kujeka ende kunzwisisa kwedu kunoti wedzerei. Pastor, tiudzei kunowanikwa bhuku iri. Bhuku The Great Controversy kana kuti hondo huru tinogona kuriwana muma-Adventist book senders ari pedyo nemi. Kana muri kure nebookshop idzodzi, kana kuti paita chimwe chikonzero chakutadzisai kuenda ikoko, onai vanopinda sangano rema-Seventh Day Adventist vagere pedyo nemi, vakumbirei kuti tingawanawo sei bhuku iri The Great Controversy kana kuti hondo huru muchishona. Vari kufunga kuti vanogona kurida kana kuritsvaga kuti tingoona kuti ringawanike sei nekuramba tichibatsirana. Munongoisa message pafone number dzichataurwa naPastor Rodzi, mongotaura kuti Pastor, inini bhuku ndakariwana kana kuti ndichiri kuritsvaga. Zvinotibatsirawo tiri kuno kustudio kuti tione urongwa hungaitwe kuti dai munhu wese aita bhuku hondo huru The Great Controversy. Mwari akukomborei pamuchaenderera mberi muchitsvaga bhuku irori. Tiri kudzidza Pastor. Yes. Chidzidzo chiri kuti vanokunda vachapfekedzwa nguo chena. Mabata kuti kudii palast segment yatabva. Zvinhu zvabuda pachena ndezvekuti Mwari vari kudenga anotaurwa nebhaibheri kuti zvekufuka zvake zvichena. Right. Jesu apinda mukubwinya kwake zvekufuka zvake zvichena. Ngiroziwo zvekufuka zvadzo zvichena.
kana vaya maelders 24 vakaonekwa kudenga naJohani zvekufuka zvavo zvichena ndobva pasiya panzewo zvakare vanenge vakunda vachazonogara naMwari kudenga vachapuwa nguva yekupfekedzwa nguo chena. Saka zvabuda ipapo ndezvekuti hadzisi dzekufanopfeka pano pasi tichienda kuchechi. Inguo dzichatopfekedzwa vanhu muchikamu chekugara kumambo hwaMwari. Toda kutenda. Saka manzwa ichinzi anokunda, they shall walk with me in white. Kuratidza kuti ndofunga timu racho rese revaponeswa kusanganisira vekudenga ndo mabudira zviri kuita. Saka toda kumboona kubva kwekutanga kuti munhu azosvika pachimiro chekunzi kana wakunda tichazokudai. Zvaiye zvakambomira sei kwekutanga chaiko Adhamu achisikwa. Pana Genesis 2 verse 25 aterere. Toda kutanga tatomboona kuti vaipfeka zvakadii. I understand pana Genesis 2 chitema chisati chapinda. Genesis 2 verse 25. Genesis 2 verse ya 25. Vose vari vaviri vakanga vasina kusimira munhu nomukadzi wake, asi havana kunyara. They were naked but vakenge vasinganyare. Apa chitema chisati chapinda. Munhu akasikwa sei pastor? Nemufananidzo wakaita sei? Munhu akasikwa nemufananidzo waMwari. Right. Munhu akasikwa nemufananidzo waMwari kureva kuti karekta yake pasati papinda chitema yaitodzerana nezviri Mwari. Saka pari kunzi they were naked matauriro tichiudzwa naked yatinoziva isusu taakuno kuudzwa kunzi vanga vasina hembe idzi dzemachira but vaive covered nekuti kana vakaitwa nemufananidzo waMwari iye Mwari ari covered kureva kuti vaive covered asi kwete nehembe idzi vakanga vakapfeka sezvinotaurwa navadzidzi kubwinya kwaMwari. Exactly. Glory yaMwari ndo yaivafukidza kuti vabvise kushama kwatinoona. Sezvataverenga pana mapisarema 104 vhesi ya2 yati covering yaMwari is light. Nekuti ivo vanga vasikwa muchimiro chaMwari. They were covered or dressed in light. Kubwinya kwaMwari ndo dzaive hembe dzavo. Saka Bhaibheri razoti vanga vasina kusimira richireva hembe idzi chaidzo. But otherwise they were covered neglory yaMwari. Pakujekereka. Ngatichiona papinda chitema. Pana Genesis 3 verse 7 to 11. Genesis 3 verse ya 7. Ipapo meso avo ivo vaviri akasvinudzwa, vakaziva kuti havana kusimira, vakasonanidza mashizha omuonde, vakazviitira nguo. Vakanzwa izwi raJehovha Mwari achifamba mumunda kotonhorera madekwana. Munhu nomukadzi wake ndokundovanda pamberi paJehovha Mwari pakati pemiti yomunda. Jehovha Mwari akadana munhu akati kwaari, uripiko? Iye akati, ndakanzwa inzwi renyu mumunda ndikatya, nokuti ndakanga ndisina kusimira ndikavanda. Iye akati, ndianiko wakuudza kuti hauna kusimira? Wadya kandi muti wandakakurayira kuti urege kudya? Saka papinda chitema, glory yenge yakavafukidza iya yakabva. Chakaita kuti ibve nekuti panga papinda chitema. Saka dressing ndopa yakabva yachinja pastor. Pauya need yekuti vachipfeka hembe chaidzo sevanopfeka. Saka sevanhu vazokaruka vaona kuti tashama glory yabva. Vakachinosonanidza mashizha. Mashizha chaiwo. Ukaverenga nechirungu runoti they made ma-apron. Ka-apron munokazere. Kekungoti kasha. Kekungoti kasha kayake. Saka ndo pabva glory dressing ye-white here. But originally they were dressed in white, they were dressed in a light, they were dressed in a glory yaMwari. But chitema ndobva chabvisa mbiri yaMwari. Pana Genesis 3 Mwari akabva agadzirisa nyaya idzodzo nenzira mbiri. Tangai maiverenga Genesis 3 verse 21. Genesis 3 verse ya 21. Jehovha Mwari akaitira munhu nomukadzi wake nguo dzamatebwe akavafukidza nadzo. Nekuti ivo vaita nemashizha pastor. Mukaverenga chapter 3 Mwari akabva ati nyika yatukwa yakumeresa utumba mbeva. Zvino chitema chakabva chapinda ndobva zvachinja. Saka kana vaive vachigara muenvironment yakanaka, climate dzanga dzaakuchinja dzichidaro, Mwari ndobva aona kuti mashizha haaite. Anooma munyika yaane chivi hazviite. Munyika yaane minzwa
vakada kugara vanobayiwa. Mwari ndobva achiti munyika ine chitema gandichivagadzirira dressing inoenderana nenyika ine chitema. Mwari kwakuuraya gwai ndobva atora dewe. Haana kuchigadzira maapron ukaerenga nechirungu. Akagadzira macoats kuvafukidza kuti miri wese uvharwe. Apron inongovhara nzvimbo diki diki. Ndobva kwakutitodzidzisa vanhu kuti honguti hamunyika ine chivi still hamudrese zvamangofunga. Mwari ndobva avaudza kuti panodo chinhu chakasimba chekuti haubayiwe sedewewo. Panodo chinhu chinodziya. Panodo chinhu chinovhara miri wese. Anomaona kuti pagadziriswa kapo. Kungoti vanhu havacherechedzawo. But mukatotarisa vhesi iyo inotodzidzisa kapfekero. Kuti haungangopfeka apron wobuda murodhi nekaapron. Dzimwe nzvimbo dzemiri dzakashama. Vari kutupfeka maybe zvimwe kusaziva. But kutaura chokwadi apa Mwari aitovaudza kuti Adam naEve tumaapron twamaita hatuenderane nenyika ine chitema. Saka maybe papo sezvo mati vari kutupfeka ngotaurai statement 1 kubatsira kunyanya kuvanhu vechikadzi kuti tiri munyika ine chivi. Hapadi kupfekwa tunhu tunongovhara nzvimbo diki diki. Isaine mashoko enyu akanaka. Aiwa apa zviri kuwedzerwa mufundisi zvanyatsobuda pachena kuti pakupfeka Mwari anokoshesa complete covering. Thank you. Saka chimwe chakaadhireswa naMwari chechipiri ndechekuti vabva vaziva kuti kupfeka kwavo pamweya kunoda kuti gwai rife. Kwakatofiwa nehwai kuti vapfeke panyama. Kuti vatore dewe riya. Right. Handiri mazvonaka. Saka zvaitofanira nongedzera kuti kana tiri kutenderera padressing yemutende taakuda kuzotaura zvekuti mudzoke padressing inodiwa naMwari panoda kuti pafe gwai. Saka zvinhu izvi zvaigadzirisa dambudziko pachimiro chepanyama. Asi zviine chidzidzo chepamweya. Exactly. Kuti pamweya kana taakutaura dressing yepamweya haizi yemushopu. Wonoti ndoda mameasurements akati. Wobva wati iyi ihembe yangu yepamweya. Haisisiri hembe yejira ratajaira yekuti unoenda mushopu woti ndoda 3 meters. Because hwai yakafa yainongedzera Jesu. Saka kana zvazvemweya nyaya inonobvira pana Jesu. Saka nyaya yenguo chena panyaya dzemweya hatinyanyei kuramba chitenderera pana Jesu. Hatigoni kutaura nyaya yenguo chena kana kuti dressing yevatsvene tiri vanhu vanoramba Jesu. Saka ukaramba Jesu hapana kunamata ndo mashizha chete aya. Ichibva imanzwa matauriro ainoitwa pana Isaiah 64 verse 6. Ndada pamati mashizha. Munzwe zvinotaura Isaiah 64 verse 6. Isaiah 64 verse 6. Nokuti isu tose tava soune tsvina. Kururama kwedu kwose kwakafanana nenguo ine tsvina. Isu tose tinooma seshizha. Zvakaipa zvedu zvinotibvisa zvenhema. Manzwa panzi tinooma seshizha. Isaiah ari kunokora kuna Genesis. Kuti kune vanhu vanoshingaira panyaya yemweya. Kuti vaite kunge pamberi paMwari vatsvene kana kuti vane nguo chena. But dambudziko riri kubva ratangira kuti kazhinji kacho vanhu vanenge vachitoramba Jesu. Asi nguo chena vachidzida. Handiti mazvona asi vachirambani. Saka hanzi kakuita ikako muri kungoita zvakaitwa naAdamu naEve. Zvekusona mashizha. Hazvina kwazvinoenda. Saka chinodiwa chii tichibva muchimiro chechitema kuti tiende kuna Jesu. Matauriro azvinoitwa naZakaria ndinada. Pana Zakaria 3 vhesi ya 3 kusvika pa5. Zakaria 3 kubva pavhesi ya 3. Zvino Joshua akanga akafuka nguo dzine tsvina amire pamberi pomutumwa. Akapindura akataura navakanga vamire pamberi pake achiti, bvisai nguo dzake dzine tsvina. Akati kwaari, tarira ndakabvisa zvakaipa zvako, ndichakupfekedza nguo dzomutambo. Ini ndikati, ngavamudzike nguwani yakachena pamusoro wake. Ipapo vakamudzika nguwani yakachena pamusoro wake, vakamupfekedza nguo. Zvino mutumwa waJehovha wakanga amirepo. Manzwa matsananguro acho. Chirawe chiri kutaurwa ichi kuti pakanzi Joshua uyu mubvisei nguo dzine tsvina, mafilthy rags. Saka chairehwa apa kwanga kusiri kuti ihembe dzejira. Because pakabva pataura zvikanzi ndabvisa zvakaipa zvako naMwari. Saka kubva kune zvakaipa uchireurura zvitema zvako
procesi iyoyo muchidzidzo chanhasi Right. uri kufanana nemunhu ari kubatsirwa naMwari kukatanura nguo dzemashizha dzine tsvina. Kupfekedzwa nguo naMwari uri kupiwa kururama kwaMwari. Saka tiri kuti nyaya yenguo chena haupfeke wega pastor. Unoti ndosaka Bhaibheri kuti vachapfekedzwa vanokunda. Saka ngatichionai vatendi vese vazokunda pana zvakazarurwa 19 vhesi ya8 nevhesi 14. Zvakazarurwa 19 vhesi 8. Wakapiwa simba kuti apfeke mucheka wakanaka unopenya usine tsvina, nokuti mucheka wakanaka ndizvo zvakarurama zvavatsvene. Vhesi 14. Hondo dzokudenga dzakamutevera dzakatasva mabhiza machena, dzakafuka mucheka wakanaka muchena usine tsvina. Saka this white garment, this white clothing yatiri kudzidza nezvayo, Bhaibheri rabva rati it represents the righteousness of the saints. Okay. Kururama kwevatsvene. Saka pari kunzi akapiwa kuti apfeke, ndo pari kutaurwa vanhu vaponeswa. Saka kana tichitaura nenyaya yenguo chena, hatisi kutaura machira, tiri kutaura hunhu nemararamiro. Exactly. Alright. Zvekuti chidzidzo ichi chikaita kunge chakuvhiringai pastor, batai zvakazarurwa 19 vhesi 8 nemuateereri. Inoti for the white garment represents the righteousness of the saints. Zviri kubva zvajekesa kuti harizi jira riri kurehwa. Pajeka. Saka tokumbira kwatiri vateereri, pari kunzi anokunda achapfekedzwa nguo chena. Tisanyanye kubatikana nemachira epanyika yezvino. Munhu une kodzero yekutenga kana jira reblue kana kutenga regreen kana iro rewhite racho. Hazvina dambudziko izvi. Pazvinoita dambudziko kuritenga uchishandisa mavhesi ari mubhaibheri, wobva wati ndisu vari kutaurwa vakakunda vakaonekwa vakapfeka zvichena. Dudziro ikanodaro inenge yapotsa zviri kubuda muchidzidzo. Zvinobva zvanosiyana. Saka maybe concentration haidi kuti panyaya dzekunamata kala iite kunge ndo yabata pfungwa dzemunhu. Saka process inoita kuti chechi yaMwari inzi yasvika pakukodzera kuti vapfekedzwe nguo chena. Process yacho yakamira sei? Pana vaEfeso 5 vhesi 25 to 27. Efeso 5 vhesi ya 25. Imi varume idai vakadzi venyu Kristu sezvaakadawo kereke akazvipa nokuda kwayo kuti aiite tsvene, achinatsa nekushambidza kwemvura pashoko, kuti azviisire pamberi pake kereke inobwinya isine gwapa kana kuonyana kana chinhu chakadai, asi ive tsvene isine mhosva. Zvakazarurwa paaratidzwa the bride kana kuti mudzimai waKristu inova chechi vachipfekedzwa zvewhite. VaEfeso iri kuti prosesi yacho iri kuitwa naJesu yezvino ndiye murume wesangano. Vari kushingaira kunatsa kereke nepashoko, kudzamara yaakugona kunoratidzwa pamberi paBaba pasina gwapa kana tsvina, vaakupiwa nguo chena. Pari kunzi kuvanatsa neshoko kudii pastor? Kuti patinenge tichidzidza shoko saizvozvi, right, munhu anobva ona kuti okay, Mwari haadi ichi, Mwari ndibetsere ndichiregere, Mwari anoda icho, Mwari ndibetsere ndichigone. Saka kushingaira ikoko ndokutonatswa, ndokugezwa kunenge kuchitoita vanhu. Mabhabata zvatopera pastor. Hakusi kushingaira kwekunotsvaga jira rewhite. Hakusi kushingaira kwekuti dai zvimwe, inyaya iri spiritual. Ndopandadira kuti magona kusamara izvo zvakanaka. Toda kutendai vateereri, chidzidzo changa chichiti vanokunda vachapfekedzwa nguo chena. Ndepakuguma kwenyika vanhu vachaita zvekupfekedzwa, havapfeke vega, ndo inoita kunge nguo dzevekudenga vose. Dai Mwari akukomborerai. Pastor, ndokumbira kuti mupe vanhu phone number dzekuti vakadzishandisa pamameseji tinovapa linki yekuti vakwanise kuwana zvimwe zvidzidzo zvatakaita kumashure. 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tigosangana muchikamu chinotevera. Tungamiremo,
ndingoti imezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamirete tenzini etungamire semwana awonyara tabu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenziwe nyanza tenzini etungamire aponda nasvika nyanza mananda aondityisa handichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwi motiti ndinokutungamira